Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadii makadii? Ndani kumui. Makadii kumba? Machokera kuponi? Mabva kupi vazukuru vangu? Soya kumazowe. Kwamukara kuponi? Kwamunogara ndekupi kumusha? Mazowe dakulisa ka. Mazowe akakura. Mui kwaMtoko. KwaMtoko? Eh. Chabwino. Mambo wanu mbani? Mambo ndiani? Mambo. Mambo. Sabhuku. Sabhuku. Sabhuku ah, tiri mumafarms saka tinotongwa paMtoko paMtoko Center. Chabwino. Eh. Chakuyamba. Chekutanga. Nkhani yanu. Nhau yenyu imimi. Kureva kwandiri kuchiita uko. Kutaura kwandiri kuita uko. Nkhani. Nhau iyi. Ndifuna vakuru vapolisiya. Ndinoda vakuru vakuru vemapurisa. Vaikate bwino. Vainyatsoiteerera nhau iyi. Tumbesana. Ndifuna polisiya. Mapurisa. Vailondole nkhani. Vateere nhau iyi. Tumbesana. Vanzwisisa? Imipo pomwe. Imimi zvakare. Muna milandu pomwe na polisiya pomwe. Munenge muine mhosva zvakare nemapurisa. Bozi mudaika nkhani. Nokuti vakaviga nyaya. Ubva Robert. Ndikuzvinzwa sekuru. Ndatotereke bwino bwino nkhani ndakufotokoza bwino bwino. Ndakuti nditaure zvakanaka Robert nhau iyi. Tinotenda. Dziko. Nyika. Ilondole. Iteerere. Funo ndandiri mukati umu. Eh, sekuru vakashedzwa muHarare imomo. Vachirevambo mukadzi achirevambo. Pane mumwe mudzimai anga achitaura nhau. Dzimwe nkhani dziri kubuda kunyabezi. Kune dzimwe nhau dziri kubudira mun'anga. Asi nkhani dzadzisi kulondolewa. Asi nyaya idzodzo hadzisi kuzoteerwa. Kochani. Chikonzero chii? Chanji kuchitika. Asi nkhani chadini meshi meshi. Asi nhau iyi inenge yakaitika zvechokwadi. Zvitochitika mukukwata zvikuchitika. Munyika imomo mukurarama kwevanhu zvikuitika. Asi polisi yanonga yangana vasati nada pamwe mabhitira yakanengo. Anonga achingotarisa so kuti haa pamwe madhirama ari kuitiwa naana Kanengo. Nada chitari nedrama iyi. Muna milandu. Simon ari kupona. Munhu anonzi Simon ari kupi? Ari kushinga kuDarwin. Ndokakukara. Warugara. Bwino. Eh, Robert. Robert. Tete kaumve nkani zvidachitika pavantu ava. Ndoda kuti uteerere nhau yakaitika pavana. Simon. Simon. Na Anna. Na Anna. Madhuku. Madhuku ndiye ndiye. Anna Madhuku mamuziva? Unomuziva? Eh. Mbani wani? Zvadachita. Zvaakaita. Vadapata mama ufiti. Akabata amai huroyi. Kuti ifiti uyu. Kuti uyu muroyi. Simon zvadachita. Simon zvaakaita. Naanzache. Nevamwe vake. Angono wache. Vanin'ina wacho. Kupata mama. Kubata mai. Kuataka kuapombora meshi. Kurara nawo kuita mukadzi. Ndobvatenga screwdriver. Ndobvatora screwdriver. Ndobvajunga patumba. Ndobvabaya padumba. Ndobvadzipambo. Ndobvaadzipa. Mama bafika bafiriseri. Svika mai ava. Mama baigona. Mai apa vairara. Vakana tudzukuru tungono ngono. Vairara nevazukuru nguva iyoyo. Vamwe vanin'ina vaSimona. Vamwe vanin'ina vaSimona. Vanga vari kumambuyo uko so vachitarisa vachiyangara kuti palibe munhu akubwera. Vamwe vatarisa kuti hapana ari kuuya here kuti angandione. Kusvika mama atandaze. Kusvika mai ava vafa. Afiriseri. Kusvika vafa. Afiriseri mama. Vafa mai ava. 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 Varibe kuudza kana muntu. Hapana akaudza munhu. Kana muntu kuti aende kuchipitari. Kana kuti munhu aende kuchipatara. Ranga adaramba, Ranganai adaramba kuti a inkani jamuyi mwatu. Ranganai ndiye akati aiwa munhu afa uyu ihama yangu ini. Ngatiwikeni muntu. Saka imimi hapana kwamunoenda kumapurisa ihama yangu ngatiwigei munhu. Ndomaika. Ndomamaviga. Ndomakarakara. Ndomamagaragara. Ndomaungana mweshi mweshi. Ndomamaungana zvakanakanaka. Iwewe udachita nkhani. Kuti iwewe wakaita nhau iyi. Simon kutawira nkhani yacho. Simon akadaira nhau iyi. Iwe zvawatawira. Iwe Simon zvawadaira nhau. Pase mombe ziwiri. Ndinoda mombe mbiri. Iye Simon kutawira. Iye Simon ndobva adaira zvokuchokwadi ndinawo. Nalero Simon valeva kuti ng'ombe ngikwanisa ndikupagani ndikwanisa kupagana ng'ombe imodzi. Iye Simon akati inini mombe yandokwanisa kubhadhara ndokwanisa kubhadhara mombe imwe chete. Nalero akana taapagari. Nanhasi mombe yaana kuibhadhara. Ndikunama tikukuratu. Ndikunyepa here zvandikutaura izvi? Takamboreva tense nkhani. Makambotaura nasekuru here nawo iyi? Munzvidziva mbo. Munozviziva here zvandiri kutaura izvi? Chiremanje. Tiomberei maoko. Mama Zejojo. Mapedza izvozvo manje. Nalero Simoni anopika tumowa pamuipache na Ana vachipika tumowa vachivhara ngozi. Nanhasi Simon achiri kubika doro achivhara ngozi. Adapombora. Mwezi wega wakangomara Mwedzi chete ukangopera anopika mowa. anobika anobika doro. Akuvhara ngozi. Ari kuvhara ngozi. Ng'ombe anenge kupagari. Mombe haana kubhadhara. Yacho andidzalini peno jimtongo watani muntu akaponda muntu umpagare ng'ombe ziwiri. Munhu ukaponda munhu unobhadhara mombe mbiri. Chida kuti asanoenda kupolisi yachani. Chii chakatadzisa kuti vanhu aende kuma- Mambo adazvidziva ndozvidachitika mubvuto mache. Mambo akazviziva here kuti ndozvaitika munzvimbo make. Mudaenda muchirawo nkhani iyoyi. Vakaenda. Eh? Asi takatombotorwa takaenda pamutongo inini nababa wo namai Makachita tani? nambuya vadiki waka ana vacho Makachita tani? mapurisa nyaya chayo hapana kwayakamboenda. Vayangomara. Asi mudatongana mweka mweka uyo akatawira Pamakatongana mega mega uyo akadaira ka. Yakadai. kuti mbani ndamenya na school driver. Amai ndakarara nawo ndikabaya nescrewdriver. Bhurukwa ramama rangatomborosa maSimoni. Chani? Bhurukwa. Bhurugwa pakarepa mai ava. Iye Simon akatora bhurugwa ramai ndobva arisa muhomwe. Akaenda naro. Iwe ukuona nkhani Ukuiona nawo iyi? ana uyu Ana uyu. nenyakupondewa uyu. Nenyakupondewa. Vanorova murume mumose. Wana mukoma nemunin'ina vakarorwa nemunhu wani. Uyu ana uyu Uyu ana uyu. ndianoza mwana acho kuti ifiti ndamubata uyu. Akaudza uyu kuti mwanangu uyu ndamubata muroyi uyu. Mupondeni. Muurayei. Vapondewa. Ndobva aurayiwa. Mukimvesa nkhani? Nawo ikuinzwisisa. Ndambukuza imwe nkhani pomwe. Ndoda kumbokudza imwe nhau. Ita iyi mune mafana kubvunzambo one. Iyi mune zvekubvunza here kana taiwa? Pankhani akufirisira kwa muntu. Panhau yekufa kwemunhu. Chakuyamba iyi haisi nkhani yangu, chakuyamba nkhani njapolisiya. Chekutanga inhau haisi yangu asi ndinogadzirisa mhepo idzo ndinoda kusaidzira ngozi iyo mumusha menyu. Asi inhau yemapurisa. Ngozi zvinhu zvakatochitika mbo meshi meshi. Nokuti zvinhu zvakatoitika. Ende nkhani mudatotonga meshi meshi. Ende nhau iyi yakatogarwa pasi. Mwatoitonga imipo. Imi mukatotonga nhau iyi. Uyo akatotawira. Uyo akatodaira. Inde peno ndaponda ari meshi. Kuti ndini ndakamuponda. Ndambondera nkhani ya ufiti. Ndakamuurayira nhau yehuroyi. Ndizvo. Ndizvo. Saka havadi kugadziriswa kana vakatopedza kudhara. Vakatonga. Eh, vakatonga. Ng'ombe ziwiri Simon alibe kupakali. Eh. Simon uyo haana kubhadhara. Ranga aida kuti ah iwe ng'ombe iwe nkhani chachivene eh, ana ana ndipapita kuna Ranga kuti ah uyu mwana wangu azipita kupheraso ngatite nkhani chivenevene. Akati aiwa inini awa iyi hama dzangu vazukuru vangu ava ana uyo afa uyu hatisi kuda kuti munhu aende kujeri saka ngatingoigadzisai navo paukama saka bhadhara mombe mbiri. Tufurani nkhani iende kupolisiya. Handisi kuda kuti nhau iende kumapurisa. Tufurani kuti ambareva nkhani. Handisi kuda munhu anotaura nhau iyi. Zvimare. Zvipere. Tangobva munhu areva nkhani tikukumanga. Tikanzwa munhu anotaura nhau iyi tikupedzerana. Machichidziro wangu mwense. Mese makachichidzirwa. Apo zvichita manje mpepo yemusikana yabwera kwaini manje yabwera pamaso pangu ndindi kureva manje maso. Saka mhepo yemunhu yekuuraiwa uya uya yauya manje pamesi pangu ndini ndakutaura manje. Ndakuchikuudza zvamudachiita. Ndakukudza izvo. Munhu haafiririri. Munhu haafiririre. Izvi zvinochitika muna August. Izvi zvakaitika muri muna August 2014. 2014. Reva. Sekuru vedu vanotidaurira kuti hatisisina kumira. Angufunani nkhani achiimbira nkhani. Anokudai achiita so mhepo zvakuita izvi. Hazviri pachena kuti Akauraiwa chii chenyu? Hanzvadzi yavo sekuru vakati Amai venyu. Handidi kuona munhu anoenda kumapurisa. Akamuuraya ndiani? Mwana wamai vadiki. Hapo apo. Zvakaita zvakaroorwa mukoma nemunin'ina. Eh, ai ndapanzwa ipapo. Ndadangotsvaka kuti munhu wacho akauraya apa ari kwera. Apa. Saka pakatongwa nyaya iyi manga muripo. Eh, taivapo tese. Sekuru vachiti ihama yangu iyi. Yafa. Handidi kuzonzwa ichitaura nezvayo. Eh, Iwewe muzukuru wangu iwewe nyakuponda. Ndipe mombe mbiri. Ndigadzirise mhepo. Ndigadzirise mhepo iyi. Isakudzokerei. Imimi maomberero angu. Ndi 2014 August apo. Imi ndio vazukuru vacho ndokuti eh sekuru. Nekukura kwamakaite kwamutoko makasi kuti daudzwa kuti masi kumhangana mapurisa makasi kuti chi kwamutoko takasvika tikanzi ndimi here muna amai muna makauraya munhu tikati ini enda amai vangu ini vakauraiwa inini nemukoma wangu mwana wamai nini amai ava vatidavo panapa ndozvavakangonzwa vakataura zvikanzi toda kuti unomutora mukoma aiti musunga bva dhoketi vati muchidzokera chichamutora tonomutora timusunga bva tadzokera kumba 2014 iyo makapiwa rrb number. Ah, vanoti vangoti chamutera tomutora tomusunga. Panangani imi hamuna kuzodzokera kumapurisa. Chimvaumbe imwe nkhani pomwe chiteerera umve nawo. Rimwe gore. Rimwe gore. Mumutsikana so. Mumutsikana so. Achikhala zvake kumbare. Achigara zvake kumbare. Namwana wachembo. Nemwana wake. Achikhalisana bwino bwino. Achigara zvakanaka. Bva atenga mwamuna wache. Abva adananawo nemumwe murume. Mutsikana abva apatwa nachikomba. Mutsikana abva abatwa nechikomba. Mwamuna uja. Murume uya. Vantenga chiso. Vatora banga. Vacheka ambo Josephine pamukhosa. Akanobaya munhu anonzi Josephine nepapo. Ropa ratenga kuyerera ambo. Ropa wana akaona ropa rakuyerera. Mbani wani muti? Ndiani wenyu munhu? Imi muri. Vafiriseri. Akafa munhu. Vasiya mwana chachitwa Grace. Akasiya mwana wandikuona anonzi Grace. Apa Grace iyo ana mamhepo pomwe meji. Apo Grace ana mamhepo. Anongopomborewa, chipomborewa, chipomborewa. Puta meji. Hakuna chipfambi manje. Imwe nkhani pomwe. Imwe nawo. Takautaura nawo ini handisina kunge ndainzwisisa but mataura zvaJosephine muchitsanangura ndichinzwa history ndiri kubva ndiri mudiki. Ndipo ndatanga kuti ndinongoita kuti mimwe nawo yenyu arikutaura. Zvikachitika chocho. Chimbaumbe imwe nkhani pomwe. Teerera unzwe imwe nawo. Rimwe gore. Rimwe gore futi. Makore nemakore. Makore nemakore andiri kutaura. Mushandi kuenda pamunyu. Mushandi kuya mumusha. Kukara dhachi pamunyu. Kugara pamusha. Kupondewa pomwe. Kwakufira pamusha kupondwa futa. Afiriseri. Afa. Makurambo imipo. Makura imimi. Makanopagara mombe. Mukanobhatara mombe. 13. 14 mombe. Muchiti ngozi yamara. Muchiti ngozi yapera. Ndizvo. Ndizvo. Zvinokuchitika zvinhu Zvinokuitika zvinhu izvi. Tingamura tense. Uchirani manja. Imba imwe nkhani pomwe. Teerera unzwe futi imwe nhau futi. Zvikachitika mumbuyo. Zvakaitika mumashure. Arapa zvawiri. Vakomana vaviri. Kusudzuka kweli kwino. Kusimuka mushe mushe. Kuenda kunkhondo. Kuenda kuhondo. Nkhondo kumenya. Hondo kurwiwa. Mumwe adafika panyadzonya. Mumwe wafira nyadzonya. Mumwe adafika pamutare. Mumwe akafira pamutare. Asina lera kusudza mapondo acho ari Asi hamusi kuziva kuti mapondo ari kupa. Uchirani manja. Tambo ratenza. Makutaura sekuru. Kukuzani chanditi milandu one. Kukudza ichokwadi mhosva here kana taiva? Muda ndichitirani? Muda ndiite sei? Zvese zvimpepo zvamuna zvamudanyamura izvi. Zvese imhepo dzese. Aichokwadi tinototenda nezvamukutaura nokuti ndizvo chaizvo zvakaitika. Tinototenda chaizvo. Apa Grace akuchita uputa meji. Grace ari kuita chipfambi izvozvi. Arolewa apa? Arorwa apa. Padapondowa mamwe acho adasiya kang'ono-ng'ono. Amai vacho paakauraya iye kakasiwa kana kechecha. Asiwa ne 2 weeks. Muntu adamuponda. Munhu akamuponda uyu. Adafiriseri. Akafa uyu. Ive vantu vakutambura nangozi. Izvozvo vanhu vakutambudzika nengozi. Vakukutsvagana kuti kusovane. Kukutsvagai kukushayai. Kuti akupagareni. Kuti akuripei. Mukujiona tani? Mukuzviona sei? Takatomboudzwa kumwe kudare Munotombozi wambo nkhani? Mukatomboudzwa nawi? Ngozi mozobhadharwa ngozi. Ya. Ya. Zvinchitika izvozvo. Zvinoitika izvozvo. Mukutambura. Mukutambudzika. Kutambura kupedzisira. Changa kuchita nkhondo manje. Tarisa manje zvaakuitika manje. Mpepo yakubwera. Mhepo yako. Varapazha achakhala naakazi. Vakomana vachagara nevakadzi. Kubiri yacho mukuisova. Mari yacho mukuishaiwa. Mukuchita bya olo asi olo yacho palibe Mukuitawo zvegoridhe but kuti mubate goridhe rokubata vamwe hamusi kubata. Uyu musikana uyu. Uyu musikana uyu. Ananyora zvokumbuya kwachi. Anonyora dziri kumusana. Dzaufiti. Ndedzeuroyi. Akatemerwa naSimon kuti aite ufiti. Akatemerwa naSimon kuti aite uroyi. Mweya ari apa singamuti kutarika. Handisi kutaura munhu ari ku. Iye anozviziva zvandikureva. Uyu anozviziva zvandikutaura. Iwe ndikunama. Kunyepa. Aiwa chokwadi. Uchira manjewe. Bera maoko muzukuru wangu. Iyi nkhani. Iyi nhau iyi. Haisi nkhani ya drama. Haisi nhau yedrama. Chii kanenge achitariri drama. Sekuru kanengo havaite drama. Kana kutenga vantu kukugura kuti bwerani muchiitire Kana media. zviro zvinoita vaprofita kunotora vanhu kuti adzouya ndikuprofite kuti vanhu pachechi vazara. Nata. Kwete. Pata nchito mishu mishu. Inoita basa sebasa. Nkhani pali nkhani. Nhau sezvairi kuti. Ukaona nkhani dzabuda pana pana Robert. Ukaona nhau yabuda pana Robert. Robert achitariri madrama. Robert haatore drama. Ah ah. Ambatenga nkhani mishu mishu. Vanotora nhau sezvairi. Kwete gunga. Kwete maguva. Mbesana. Imipo pamaikhala muchiyangana ma DVD atimu. Pamanga makagara muchitarisa paTV yasekuru. Musati mabwera kuku. Musati mauya kuno. Ah, uyu murapacho. Chadii zvimwe zvikuchitika mbo. Maitombotarisa kuti ah ndozvechokwadi here zvinhu. Asi mabwera ambo madrone ambo chadii zvichitika. Uchira muchita manje kumwepo. Kuombera kwamuri kuita maoko. Ndozvichita anzano kana bwera kuno. Ndo zvavanoitawo amwe ndichivataurira nhau dzangu. Iyi nkhani. Iyi nhau iyi. Simon. Simon. Naranga. Naranga. Na Ana. Na Ana. Vari kupita kuperaso. Ngawapinde. Vari kupita kuperaso. Vanoenda kujeri. Iro zvinchiita izvo Robert. Robert zvinoita. Ayo, ngavaende. Lero ndiwe mbo polisia. Nhasi ndiwe mupurisa. Handosaka ndabvunza inini sekuru kuti pamakamhangara nyaya iyi makapiwa chii nekuti dai vakamhangara vakapiwa nhamba yandataura iyi nyaya yaigona kubva kana nekuno kuHarare kuti kunoku mune docket nhamba rakadai rakadai nyaya iyi yakamirira papi zvino hapana saka hapana record inoratidza kuti chii yakamangana asi zvisinei ah sekutaura kwaita sekuru munhu afa achita sei chete Yakwana tembo yacho. Yakwanawo nguva yacho. Chimwe nachimwe chine tembo yachenembo. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Mambezesa. Yatokwana vhevhi tembo. Yatokwana nguva. Mutebudisa padecha mkhani. Iyi ndakutoibudisa pachena nhau iyi. Munhu akabva kuno kunopwanya kitchen yotanza kuakisa toilet yagogoka wakafafutiwa kitchen yauhombe ndokatosvikira izvozvo ndoyakapwanya Vakatora zvidhina kuvaka toilet. Asi mimbi maitonga iye ranga achiti achiti ah bwine mimbi. Imba yamaisei. Zvikuchitika zvozvo. Zviri kuitika zvinhu izvozvo. Asi mudanyamara. Asi makanyarara. Chidzona muntu. Unenge usina sekuru taneta kufamba. Kwokupotera unenge usina. Lero ndaibudisa padecha. Kwamunofamba zvechinziwo timbobvunzawo tinenge tisiko isusu kwamunofamba zvinombonzi chiwo Kungozara mari pasina zviri kubuda. Uye kudarikwa Chokwadi. tikabva Koto tainzi ava baba ava. Eh. Ava ndo baba wedu. Eh. Tainzi ava ndo vakadii ava. Vakanoromba kwachokoto vakaita zvese izvi ndo kurara namai kwese zvikutorwa nasekuru izvi. Eh. Ava kudarikwa tikabva ndo vainzi ndo vari kudii zvese nevasikana ava. Ndovakatipawo simba roti tifambe nokuti baba wedu. Ini ndiri pano ndainzi ndine ngozi iri pandiri iri kuita kuti ndinetsane nemukadzi wangu ini. Ingozi iri kuita kuti mashoko andinotaura ndinoita sekuti ndiri kuprofita. Ngozi iyoyo ndo inenge ichidii. Ah, pamwe unaye sekuru ane ngozi here Nadra. Sekuru vakazviramba pamusoro Aya, vakatosaika saratika. Ngozi zvinondinetsa mubrain dzangu kuti inini ndinorwara njere here ndine ngozi here ndikauya pane zveshuwa ndikazvibvunza sekuru vakati Eh. aa hakuna zvinhu zvakadaro. Eh. Eh. Kugara mumusha munhu akapondwa mugoitsika-tsika nyaya. Ah, zvazvakaita. Mirai mirai ndipedza kutaura. Muchinyatsoziva kuti iyi ingozi yaparwa mumusha medu muno. Mugoripisana. Ndeipi ngozi yakamboripwa nekutaurirana imimi vanhu vapenyu iyo isati yataura. Inobuda pamunhu yotaura zvainoda. Nekuti kunyange imimi generation iyi dai kunzi mapera vana venyu vaizongosangana nenyaya iri kutaura nasekuru kuti mumusha menyu muna ambuya venyu vakafa zvakadai so zvakadai so. Nekuti pakaitika nhau eh. uyo mukoma uyo wekupedzisira eh. akaona mai vatoyo eh. ini akatochingurwa nemota hmm. takaona mai vakutobudiswa kuenda kunovigwa ini tikaroorwa kudharuwe ndaida kuenda mapurisa eno akandiramidza akati aya sekuru vari kuuya uyo anga ari ega mudiki mukomana anga ari ega ndaigara namai ndikaenda kumhanya mapurisa bva uyo akaona mai vavigwa mirirai sekuru vari kuuya vati sekuru vatimirai ikoko pakaya sekuru ndobva akatiwo inini ndichasa zvandichaita eh, eh. Asi kutaura kwaita sekuru. Kuna sekuru kuti sekuru ava baba vari pakati ava vakatomboita 12 years vari kuMozambique 12 13 years. Tichitomutsvaga. Zviri zvega here izvozvo kuti munhu aendawo kuti ndikuenda kushandira kuMozambique. Ndopanikana ndikureva mbo. Ndonkana ndikureva. Ukaona Robert. Ukaona Robert. Sekuru. Ndedzimwe nkani dzikuchitika. Ndine dzimwe nhau dziri kuitika. Muntu munhu ampata mwana wache munhu anobata mwana wake ompombora omubata chibharo nkani dzikanambo nhau iyo zikanwa ngoreva kuti a ah, nada iyi nkani haifanira kuenda kupolisiya obata ha kubata mwana wako chibharo iyi haifanira kuenda kukoti ngatirere pa chivhinduvhindu ngatingoti isusu paukama titaure zviperi ndo nkani idachitika ndo nhau yakaitika iyi asi muti atopara milandu munhu akatopara mhosva ah, mureva ti nkhani ngatite chibise nhau iyi ngatimboitai chizindikiti funani muti aenda kupolisi hatisuda munhu anoenda kumapurisa mambo munadeuka ropa pane muti adadziva mumusha makadeuka ropa but mambo haana kuziva machairman mvuto momwe ari vekudziva nevamwe vavakidzani machairman hapana akaziva adamenywa na school driver apo school driver yakapinda patumba atanga kumbombora kwabombora kwabombora vampata kumudziva vatadza kufiliseri vatenga school driver vamenya pana patumba pa na school driver ndokumpata mukhosi ndokudziva munhu tanya tanya kufika pakufiliseri akatovabata chibharo ndobva azovabaya neschool driver kwakudzipa huro svikira munhu afa ndozvikachitika ang'ono asimon anga ari muroad machiyangana vanin'ina wacho asimon wanga atoripo vamwe akatogarira kuti hakuna kuuya vamwe vacho vanin'ina vake avo nomugarisana anga atomukira kusensena nekwaitenda ndakaona vamwe wenyu vanin'ina venyu saka amai vake munun'una weamai venyu variko variko nyaya yavanoiziva futi aiziva ndiye anotiudza tiponda fiti tampata ndiye muroyi wacho ndiye ana wacho kuti ponda ana madhuku ana madhuku madhuku haisi nyaya yekutoreswa maseneme kuti wekudhara wairorana nawo ndonkana ndikureva ka kana ari ana madhuku hatinene kuti seneme yakabva kupi ndokutaura nasekuru ifiti muroyi kumbona mwanzako zvichiita izvozvo zvinoita kuuraya mumwe wako izvozvo akatouraya saka sekuru avai wani chete mumhuri umu ndiye chete sekuru asara ko kuvasikana kuvasikana vamwe vachiriko iye ana nevamwe vaviri ana nemumwe alright okay manyamara vabva vanyarara ngatimboendai pane vakapondwa hama imi sekuru vane yataura kai hama yenyu yakapondwa zvichiri kunzi chii kwamuri kufamba ndanzwa muchinzi mune ngozi yamucharipa ende mune ngozi yamucharipwa muri kutotsvagwa nevanhu vacho kuti muripwe Zveshuwa kutaura kwatakabva kumudhara Eh. musiwo. Eh, takanzi imimi mune ngozi yamunofanira kuripa. Eh. Imimi mucharipwa futi chii? Ngozi. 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 Imakabviza here kuti hama yenyu yakafa ichipondwa? Oh. Asi inini mudhara wakandiudza kuti ndizviziwe izvozvo inini tete Muzankhale lachitika. Muzoona vakaitika. Adeswa banga. Adeswa banga. Ropa vantu pakufamba ndozona ropa richierera kubva munyumba richi. Zvakaurayirwa mumba dhorobha ravharwa ropa ndorakaerera vanhu vakaona ropa richierera. Mati anonzi ani sekuru nyakupondo? Ai, akaponda sekuru ataura zita. Wakaponda ndi Simon. Ah, akaponda hanzvadzi yenyu. Ukaona zvidachitika namuntu. Ukaona zvakaitika nemunhu. Muntu uyu. Munhu uyu. Vaipombolana nankazi uyu. Vaidanana vana. Ali nkazi na mamuna. Murume nemukadzi apa. Uyu mamuna apa anachokera ukadaona muntu munyumba. Murume yanga asingatombozikanwi kumusha kwevana ava. Afika mule abva asvikawo mumba muya ona murapashi akutopombola mukadzi. Akatoona mudzimai wake uya musikana utaura. Ndokutanga kupopotezana mbo. Abva atombotanga kunetsana neiye nomu. Vawirirana. Abva atoita vanhu sevanhu vagadzirisana. Vakarakara pomwe zvabuda musoro machi. Murume uyu zvakabva zvazodzoka futi mupfungwa macho. Iwe kuchita tani chikara newewo. Kuti iwe ukuita sei chigara newe. Mamuna ndokutenga banga. Murume kwakutora banga. Kumucheka mbo. Ndipo paakamubaya. Vaona kuti akutandasika ebva atava akiyambo do. Iye paakaona munhu akutandadzika paya abva akiya do. Kamwana kachichema kagiresi kaputa. Kamwana aka kasara kahura. Kachichema. Kachichema. Kadachema kufika pakunyarara kakachema kufika pakunyarara kufikira kanyamara mashi. Kakachema kachemazve kusvikira kanyarara. Mambesese? Ndokubvambo vamwewo manext door vandabwera kuona muropa. Vakuona ropa. Ndokunyamura muntu aende kuipa mudachita. Ndo mai. Ule nyakuponda ule ndasi kuudza zina racho. Iyo nyakuponda we nhasi handisi kuudza zita racho. Kuudzani musi. Ndichakuudza rimwe zuva. Kuudzani. Ifefa kutambura. Ndo zvihama dzacho dzikutambura. Iye nyakuponda aribe kuita madzuva. Iye nyakuponda we haana kuita nguva yakareba. Adamenywa katochita accident. Mota yakaita tsaona. Vafirise ripopo. Akafira ipapo. Alibe kubatana. Hama dzachembo manje. Hama dzake manje. Dzabonera. Ndo dzatambudzika manje. Asi dzati ngozi ndaponda kupone. Asi kuzoti kungozi yakabva kupi yakaponda munhu. Asi mudzukuru aitanana nemuntu aripo. Asi muzukuru aidanana nemunhu aripo. Mudzukuru wamurapa zvaichitika kutanga kwachitana muntu akutodziva narera kukara mbare mumufefe. Muzukuru wemunhu uyu ane murukomana akabaya munhu arimo muzukuru wacho arimo mbare akutoiziva nyaya iyi kuti sekuru akauraya munhu. Ndonkati kuchitika. Ndonauki. Kumuikwa kubhoera. Musha kwakubhoera. Ndanyamara. Kana makufuna idzodzo muchandipasa kobiri ndozokuudza. Kana makuda munozondipa mari ndozokuudza. Yeah. Njakuti. Kuti zvakamira so. Iwo pomwe ambwera kuti afana ndipagare futi pomwe kobiri Iwo pano. futi pavanouya ivo vanofana kundibhadhara futi mari. Eh, nekuti mavabatsira. Vese vapagare kobiri mupagare kobiri mese mukukomanisane pano. Imi mabhadhara mari mabhadhara mari mosara sei mari. Nyakuponda wacho adafiriseri. Nyakuponda wacho akafa. Simon pandada nkhani yakuponda kuti mupenyu mashi. Simon kuda kandachita kuti Simon mupenyu. Pandataura kuti Simon mupenyu apa. Ndisada kuudza kuti Simon ndiye adaponda. Ndisada kuudza kuti Simon akaponda nekuti mupenyu ndoda kuti asungwe nemapurisa. Ngaamangiwe. Ngaasungwe. Chokwadi. Ngaasungwe. Ndopana nkhani. Ndopane nyaya. Iyi yangozi yani mulibe kupetera machira ng'ombe zinaenda chadida si machira mulibe kupetera. Imwe makaendesa mombe 14 but machira hamuna kupetera. Uyu muntu adafira mutanga rambuti. Uyu akafira mudanga rembudzi. Madafira. Ndoma akafira mushando. Angari mushando kumuipani ni. Vari kumushando pamusha. Ndizvo. Ndizvo. Mpana nkhalipo. Takambola tese mumusi nkhali. Kukuza chadidi milandu oyo. Kukuza chokwadi mhosva here kana Kuchira manja dzikuwanga. Maoko dzikuwangu. Zvandachita. Zvandichaita. Pamukabwera pano. Pamakauya paya. Ndakakupatsani mangwana kuti mukasambe. Ndakakupai mushonga kuti enda mogeza. Pane vamwe pane zvinhu zvidachinja kwavari popa. Pane vamwe zvakatochinja kwavari ipapa. Mangwana ndakupasana kusamba. Mushonga wandakakupai. Saka lero hatisi kumenya go back sender go back sender ndi camera. Nhasi hatisi kurova go back to sender go back to sender yedu camera. Nepolisiya. Nemapurisa. Toda kuona kushanda kwaombo. Toda kumboona kushanda kwavo. Kana chiti kanenga kunamba ngaalondore nkhani vatimangire kunamba kwandikuchita. Ndoda kuti kana vateera nhau iyo vakaona kuti ndikunyepa ngavandisunge. Ndibude padecha. Ndibude pachena nhau iyoyi. Kuti mukunama. Kuti sekuru mukunyepa. Tana kutadza kulondora nkhani idzi. Nhau iyi yekufiwa kwakadai ndo iri kukonzeresa kuti matambudziko vanhu asapere. Vanhu ngavasungwa. Vakasungwa machi mufi amfasa. Vakasungwa vanhu ava mufi ari kufara. Ndopana nkhani. Ndo secreto basi. Ndo secret iri kuropa remunhu akafa. Ndopana gobisi ndichida lini gobisi ndi camera. Go back to sender handisi kuita apa go back to sender iri pakamera. Zvibude padecha dzimwe dzemambo adzive. Kumvuto koko adzivembo. Vanhu vari koko namambo vazvizive zvinhu izvi. Kuti zvinhu zvikuchitika muno muZimbabwe. Kuti zvinhu zvirimo muZimbabwe muno. Haisi nkhani yakunama. Mundatotongana mipo. Makatotongana imi. Munda kuvomera. Iye ranga ndimambo ndimajastret mbani zidzaliko maranga. Sekuru wanu ndiye ndiye ana mapepera kutonga nkhani. Ndimambo. Ndimajastret. Ndipolisia. Kutani mnatongewa na mtu asina kana pepera kutonga. Munhu asina kana pepa. Uyo akapaswa mutongo wacho akapangana. Imibo imibo mezhi mezhi lero. Imimi nhasi. Revani kuti isipati dadzedzemwa. Ndoda kuti nhasi mimi mutaura kuti isusu takapusa takasiyira nyaya. Kupusa takapusa sekuru but pane vanhu vekuti kumadzinza. Takapusa. Iwe mare takapusa. Asi taurai kuti vanhu takapusa. Ndiani koyo? Ndiani koyo? Iwe choka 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 choka. Choka ti makamera choka. Ah. Mudadzedzemwa makapusa. Revani mweka. Ah, takapusa sekuru. Takapusani. Ah, Zvimwe zvacho kasekuruka yakashandiswa naivo sekuru ava vakatirambidza mwana kuti usadai dai dai saka isu takadzoka kusvika sekuru kuti kana yese mwana vakashandisa mushonga kuti isusu zvitibate maziso maona manje saka Robert tonga muti mbombo leva mafara mubvunzambo. Iya ndine chekubvunza yakapera. Wapererombo? Yakapera kudhare. Akadzedzemwa. Ah. Kutonga na sekuru ila achadidi iwe upondo kwa chiita pasi ng'ombe tu basi ndinja bvala ngozi. Ndovhara ngozi yasisi wangu. Lero amvara. Nhasi ari kuvhara. Aivhari Hapana, panongova chiruvharwa. Yekuda madecha. Pane imwe nhau sekuru. Sekuru wacho vakutoti ndikuda mwana wese waErias 32 dollars. Yechani? Ichi. Hatisi kumbozive. Hatisi amanzi makapusa. Hatina kubvisa ka, hatisi kubvise. Ipa anouya ipa vachitaura kuti 32 dollars. Achaona kamera. Vataura kuti konyaya yamai. Achaiona manje. Hanzi 32 dollars achaiona ndikutangira pakamera ipapo. Ngauya azitora kuno. Abwere kuti pati ukanenga pagare doshi yacho tumpasa. Abhadhare 32 dollars achapiwa kuno. Chabwino. Zvakanaka. Ibzi ndazvichitambo iyi nkani mafara akumaliza ndakureva. Ndakuchitaura kwekupedzisira. Polisia. Mapurisa. Akuru wa polisia. Vakuru vemapurisa. Ngafambire nkani. Nhau iyi ndoda kuti ifambe. Impane yakarega kufamba. Inini ikatadza kufamba. Ndichanoripota ndini. Ndini kutoifambira nhau iyoyo. Toita sei? Imi nyamanani basi. Imi minyararai. Ndifuna kuona vantu vachimangiwa svondo mawa. Masvondo mangwana ada kuona kutanga kusungwa kwevanhu. Sungwa wese achibwera ana achibwera apa. Ranga achibwera apa. Simon achibwera apa. Iwe pomwe uchibwera boss ndoona mamaka uchifotokoza nkani. Uyu mama achibwera mbo pamuda tongana mwese muchibwera muitonge bwino bwino kana maitonga bwino bwino yamangiwa mubwere kuti pakamera tizise Zimbabwe yensembe kuti Wese anarangana Simon wese achauya nemi wacho muchauya panapa. Yotaurwa zvakanaka-naka nhau iyi. Nepamakagara dare pacho ndoti ngozi irimo mumusha umu. Ndoti mare. Vari kubika doro vachisaidzira mhepo kwamuri imimi. Ngoti zvigadzirise kana zvinhu izvo zvacho. Ndomafara basi. Iona mafara muzukuru wanga? Nechekutaura here? Handina ini sekuru ndafungidzira kuti vanhu havaigona kunomangana kumapurisa futi kuti tine nyaya yakadai so takauya kuzomangana asi nyaya haina kuzoendera mberi vonzwa zvakamira sei voenda zvakare kwamambo mambo isusu mumusha medu tine nyaya yakadai so poitwa sei nekuti mambo anogona kuzoti makandijamba ungu havana kumuudza mapurisa anogona kuzoti imi hamuna kuuya kwatiriwo ndosaka takanga takaita sei takangogara Zvatikuchiita zvaunofanira kuti vaite ndichanemba tsamba pano sekuru achanyora tsamba chaika mudhindo chaisa mudhindo wangu iri kuenda kwamambo iri kuenda kwamambo ndomafara basi ndopachatangira nekuti mambo wava vatonge nyaya dzekuponda vanhu kana imi anyora tsamba yenyaenda kwamambo mambo kana vapiwa tsamba yayo vanofanira kuziva zvekuita kuti idzi nyaya idzi idzi hadzisi dzangu endai kumapurisa ndowana nkani ndipe mafara manyinji zvapera ndizvozvo chete. Saka sununguka muchapiwa mushonga. Tsvaka mankwara ati vana vachakafamba ipata pai naiwe mutsikana ndive muri fit akomana angagadzira mundodo basi kuti makakwera akumenyeni bwino bwino ufiti musiye. Imimi pamuchabatwa nevakomana havana vaichazokupunzai nemupini wozi iwe akagadzira mushonga wekuti kuwanga unofamba kwese ndimi munobatwa imimi nababa avo ndimi varoyi vacho Ndokuti kusiku pakugona vasikana kupumburiwa vasikana wakuitwawo vakadzi varapazvi nchito dzvakupata vakomana vanopinda musango tsvagawo goridhe but hapana ndozvikuchitika saka akomana akambofamba wega naatsikana paweka saka vakambofamba wega sewana ndobva uyu vafamba mubva hapana yokumva muzvikuchitika nzi pai ndakonza mhepo uyu ati aiwe ndikupata pai uti aiwe ndikupata kuti titiya wagara kamiti ngaombo uyu murapazhara pakati uyu mukomana ane t-shirt anada afuna kuamenya na muchamu ingofika so kumenya na muchamu mamva saka nyaya yekunzi baba wedu akamboenda kwachokoto kunyepa handisi kuzvipata mumu handisi kuzviona zvakunama izvi ndezvekunyepa Simon manje maluzi baba wedu wakaita zvekubatsira vanhu saka zvikanzi wakaenda kwachokoto kuti wawane chokoto adafiriserika chokoto akafa ziva akaronyatsato boda ira uko kwaikara rasara mbwenya huyu ndowapenyu ndowakupata mezvezi so ndonkhani Simon yangokanda mhepo saka Simon aikanda mhepo kuti mipo mukwature vantu afana kuamenya na muchamu kufika basi kona nzi zvakupona varipo afana kuamenya basi na muchamu mukoma wenyu handimazviona kwete kuti wana muchatibhadhara ataikubatai ungofamba zipai wani ungofamba baba tite wani ufamba nditete wenyu mumakara pansi tikachite tana tasewana atichipa ndandaanada nemulapa zvikanzi ambano muchamu nawo basi angokwera basi nchamenya basi namuchamu izvi zviya zvimaliza muntu kuti tambudziko rimari manje izvo zviya hazvipedzi dambudziko tiripi izvezvi yangana Simon akaponda muntu zvamara Tarisai kuti Simon paakaponda mai avo zvakapera hazvimare hazvipere ngani magadzirisiwa nhau inogadziriswa yoripwa kwete kuponda muntu kwete kuponda munhu apa yangana ngozi polisi yapo mwe jeri natabwera jeri ijeri nengozi jeri sedi chamenya mezvi vachamenya buri buri sedi chamenya vacharohwa nevaridzi vemutemo vachabvumira nkhani vachatawira achatawira nekwasina kuswera kwese kwasina kuswera achatawira nkhani wese vachadaira nekwasina kuswera nezvadambo chidambo kana achatawira koko nezvawakaita kare zvese vachadaira chabwino ndamaliza zvakanaka sununguka ndambobvunzawo sekuru ndine ndauya ndakambobvunza mukomana mwana wemudzimai wangu akaenda kusouth africa saka asiuzikanwa kuti ari papi ndichakuudza ndichakuudza kuchona kwatachitambo iyo ndokuchona kwachitambo mwana mupenyu kuchona kwakaita ndomachonero achaita mwana mupenyu sununguka sekuru isusu toda kurapiwa kurapa mukudzoka muno tsvakareza upaliwe nyora dzaufiti zvemaretu For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.